Vadiwa vateereri tadzoka zvekare kune chimwe chirongwa. In this episode muchange muchidzidziswa naSekuru Tembo mushure mekunge ndareceiva this message which I was supposed kuti ndinge ndichiposta mugroup rechina chana baba. Then I also forwarded this message kuna Sekuru Tembo. Let me read the message for you. Hanzi makadi mukomanashi, please post for me mugroup rechina chababa ndibvunzireiwo kuti ko Siki kana yaramba kupera ndingaitawo sei, nekuti ndatambudzwa nesiki iyi. Since 2014 ndakabatwa nesiki iya yedrop. Ndainge ndichishanda kuma RDP at that time patainge tichivaka dzimba dziya dzehurumende, saka ndakabva ndadanana nevamwe amai ava vainge vari vemuno vari muSouth African. Takasangana asi hatina kana kumboshandisa macondoms nekuti ndakangoita zvekuvajuma, ivo vainge vachiramba. Ini mukomanashi ndainge ndakangopindawo mumarriage ndichiri jaya, saka the excitement yekuda kuita bonde ne a different woman was just too much for me. Ende kuti ndivaregedze ndimbotanga ndamhanya kuri kuenda kunotenga macondoms kushop, ndakaona kuti by the time yandaizodzoka ndaikwanisa kuzowana vachinja moyo wavo ndokubva ndangoita bonde navo pasina kana dziviriro. Then after 2 days ndaiti kana ndoita weti zviya ndainzwa kuti ndainge ndichipiswa kunhengo yangu. Apa kuti ndiende kukliniki kwaitoda transport. Apa kushanda kuya kwema RDP unowana mari after imba yacho yapera kuvakwa, saka ndainge ndisina kana sendi. Ndakangoshanda ndakadaro. Ndaiti kana drop iya yanyanyisa kurwadza ndaita zvekutosvina nhengo yangu, urwa hwacho hwombotapudzika. Ndikazotoita zvekutenga kapaketi kadiki kejoko ndokubva ndanwa joko iya, drop ikabva yapera. Pandakawana mari yangu ndokubva ndadzoka kumba kumudzimai, tikabva tasangana pabonde. Inini ndainge ndichingofungidzira kuti drop yainge yapera, asi yaizongopota ichimuka pano nepapo ndichingoivigiridza kubva kumudzimai wangu, nekuti pa14 years in marriage I only cheated once ndokubva ndatopiwa Siki. Saka kuti ndikwanise kubuda pachena zvakabva zvandiremera. Mukomanashi, please post for me mugroup, asi musashare my phone number. Ndakaitwa matest neLancet Laboratories asi Siki yacho haibatwe. Umwe doctor akanditi Siki yacho inonetsa kurapa nekuti iri dormant. Please help me. Vedare, that was a message that I received ichibva kuna mukoma vedu. Ndikati regai Sekuru Tembo vambotipawo dzidziso zvimwe kuda tinokwanisa kutobatsirikana. I am going to play a WhatsApp voice note ravakanditumira. Makadi mukomanashi, ndauya kuzopindura kumukomana uyu kana kuti murume uyu kandi baba avo vari kuti ivo vaine Siki, vakabatwa neSiki. Siki ine mhando dzinosiyana. Chinhu chekutanga rega nditenge ndadzidzisa kutapurirana kwezvirwere zvepabonde. Vanogona kufungira kuti vaine Siki ivo vasina Siki yacho. Vanogona kunge vakatogadzirwa, vakanosangana nemudzimai akagadzirwa kare, zvekuti zvinoramba zvichivashungurudza kunotsvagwa kuchipatara chirwere ichocho choshayikwa. Asi handisati ndakuda kuenda kwekuti vakagadzirwa, nekuti katsananguriro kavaita pane zvimwe zvisina kubuda pachena kuti tikwanise kunge tichibetserana. Zvisinei, rega ndichidzoka munyaya yekurapwa kweSiki. Baba ava vari kure nepandiri. Handina mumwe munhu andingavarefeya, andingazive ende handivazive. Chandinoda kutanga kukurudzira, vari kure kwakadaro, ivo vanogona kana vachinge vaine Siki ndivo vakatambidzwa chirwere chepabonde. Kwavari kunosangana nemudzimai wavo vakatomba futi chirwere ichocho. Ivo vakanorapwa, kunyangwe chakaita kunge zvadzikira, kumba chagara chako, vachidzokera kumba vari kunochipiwa, zvachichapedzera chaita chirwere ichi chichapedzera chakuresista mishonga. Chichapedzera chakuresista mishonga zvekuti chinenge chisaresponde kumishonga. Kana zvichiitwa vanenge vakutofana kutochinjirwa medication, asi kuti izvozvo zviitwe vakufana kusumuka votsvaga nzira dzose dzingaitwe dzekunyengetedza mudzimai wavo. Kana vachimuripa vomuripa, vachimuratidza kuti vakamukanganisira, voenda vonorapwa vari pamwe chete ivo nemudzimai wavo.
vobatsirwa necounseling, vorapwa vese chirwere chobuda mavari. Nekuti kana vachiti zvinorema kuti vaudze mudzimai, ichi chirwere manje chepabonde chokuti vanotapurirana. Mudzimai anogona kugara nacho asingatope munhu ende asingatozvizive kuti anacho, nekuti nguva yake zhinji anenge achicleana systems zvatisingaiite isi vanhu varume. Isi vanhu varume chinongoramba chichiti kuwadza, ende akaramba achivanza achaona kuti chichapedzera chadimburira urume hwake panzira, zvekuti achapedzera murume pasina mumba. Zvaari kutyira kumudzimai wake, mudzimai wake achazonopedzisira kubuda mumba muye, nekuti hakuna munhu edha murume kana mudzimai asingade kufadzwa. Saka chandoda kukurudzira mukoma wangu avo, ngavaende kwachiremba ivo nemhuri yavo, vanonobatsirwa vari pamwe chete, vorapwa zvoitwa. Asi kana vari padhuze vachida kubatsirwa nemishonga yechivanhu, tinenge takuvagadzirira zvinocleana system. Mishonga inonosanganisira ana rwiti, sukavakadzi, koma redombo, midzi yemutamba, neyakati wandei, nekugodza kwachaita. Chinofanira kunge ingaverengwe kusvika kumiti ingasvike 18, toigadzira yoita guchu rimwe chete, vonwa. Asi kana vakunwa zvekare, tiringodzokera papoindi yekuti ivo naadzimai vavo vese vanofanira kunwa, yorapirwa, yobuda mavari. Vari vega kana vakada kudii vachiti vachanorapwa, hazvina zvazviri kubatsira, nekuti zvinofananidzwa nekuti nemunhu anoti aona nyoka ichipinda mumba obva ati handichapinda, obva avhara dhoo, iye achazoda kupinda imomo, zvainongoita inongomuruma. Saka ngavabude pachena kumhuri yavo, vobatsirana, vobatsirwa pamwe chete, voshanda semhuri kubvisa hosha yapinda mumba. Ndo zvizhinji zvandingakwanise kutaura. Izvo hazvina chimwe chitsotsi kana kuti chii, asi sekutsanangura kwandaita ndekekuti chekutanga ndechekuti ivo ngavazvipire, whatever zvazvichaburitsa kumudzimai wavo zvichabuda zvakadaro, kunyadziswa, kutukana, kudii, asi vanenge vavaka ramangwana ravo rakajeka. Vorapwa vari pamwe chete, vobatsirwa vari pamwe chete, zvoita zvakanaka. Ndodzoka pandatangisisa kutaura pekuti dzimweni dzenguva vanogona kunge vakagadzirwa, mudzimai wakasangana naye vanogona vakagadzirwa, ivo ngavachienda zvekare kune, ngatiti kune vemweya, kungava kumapostori, kungave kumasekuru, votariswa mudare kuti havana here kunge vakatsika pakatewa, havana kunge here vakatsika pakatewa, zvokuti zvingarambe zvichivashungurudza. Nekuti dzimwe tinogona kumhanyisana nemakwenzi tigokwidza tigodzika, ivo vakatsika pakatewa, zviri kuda akateya kuti adi abvise. Ndangoti ningopareva ipapo, asi handisati ndati ndizvo zvakaitika, ndangoti ningipareve semunhu asiri pedyo neni, semunhu asiri pedyo neni. Asi iyo Siki iyo yedrop yechii, aiwa, izvo zvinorapika zvigotopera, vigotoita kwazvo kwazvo. Asi chete ndokunge ivo vakwanisa kubudirana pachena naadzimai vavo, kuti kana tichivarapa tinovarapa vari pamwe chete, vanodya mishonga pamwe chete, kana ari mapiritsi avachanopiwa, mainjection avachanobayiwa, vanobayiwa zvekare vari pamwe chete. Kana taburitsa chirwere mumba, tachiburitsa chaenda, vanhu vakusara vachirarama upenyu hutsva, havasisina zvinovatambudza. Saka ndizvozvo zvandingakwanise kunge ndichitaura nezvazvo. Mukomana achivadzidzisei nevanhu vamunosevenza navo kumaplatform, adzidzisei kutiwo zvakakosha kuti kugara vakadzivirira vachishandisawo mabutiro ariko, endewo kuita bonde kunze, kuita bonde pese pese zvinodaidza mweya yetsvina kunyanya-nyanya, nekuti mumwe nemumwe anofamba nemweya yetsvina tinosangana nazvo. Unoona kuti kune vanhu unosangana nemudzimai anotaura kuti handisati ndambogumwa nemurume apa atone 45 years, handisati ndambodii apa atokura, imhepo inenge ichimuteera.
vedare. That was a WhatsApp voice note randatumirwa richibva kuna Sekuru Tembo. Kana muchida kuti vakave mamwe matopics, I'm hoping kuti tichange tichidzidza zvakawanda this episode yatagadzira. So please feel free to write in the comment section muchindiudza zvose zvamunoda kuti vange vachitidzidzisa. Vadiwa vateereri, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.